Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri veEvangeli. Ndinoitwa mufundisi Trymore Muparinga. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them. And they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, deliverance chakapera. Kokungoti takapera mazino. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana chakatotanga kuitika kufiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Mese muri pano Mwari wakuitire nyasha. Regai ndishumire Evangeli. John chapter 2. Nyaya takashumira nguva refu. Asi vanhu vari kubva muweekend yemuchato. Ndaparidzana nhau yemuchato nokuti zvakangonyatsokuvhura musha. Yes, Muchato wakanakidzawo chaizvo. Topawo a good picture to a mission. And the third day there was a marriage in Cana. There was a wedding in Cana of Galilee. And the mother of Jesus was there. And both Jesus was called and his disciples to the marriage. And when they wanted wine, or when they ran out of wine, they said unto Jesus. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine. Jesus said unto her, woman, what have I to do with thee?
mine hour is not yet come. His mother said unto the servants, whatsoever he saith unto you, do it. And there were set there 6 water pots of stone, after the manner of purifying of the Jews, containing 2 to 3 faking apiece. Jesus said unto them, fill the water pots with water, which means they were empty. And Jesus said unto them, fill the water pots with water. And they filled them to the brim. And he said unto them, throw out now, and take to the governor of the feast. And they bathed. And when the ruler of the feast tasted the water that was made wine, he knew not where it came from, but the servants who drew the water knew. And the governor of the feast called the bridegroom and said unto him, every man at the beginning doeth set forth good wine, and when we have drunk, then which is worse? But thou hast kept good wine until now. This beginning of miracles did Jesus of Cana in Galilee, manifested forth his glory, and his disciples believed on him. This was the beginning of miracles of Jesus at Cana in Galilee, and it manifested forth his glory, and his disciples believed on him. So from the record is the first miracle. So I want to touch much about the first miracle. I know we are all Christians, we love miracles. We breathe miracles. Vanhu vanotarisira minana kuti dai Mwari anditira ichi neichi ichi neichi. Kutarisira yakanaka zvikuru kuna Mwari waunonamata. Varegani bobata on this first miracle of Jesus. Miracle yekutanga yarekodwa kuna John chapter 2 haisi yekuporeswa kwemunhu, yekuchinja mamiriro ezvinhu. So this miracle Jesu akakokwawo pamuchato waiitwa munzvimbo inonzi Kana. Iye ndokuya nevadzidzi vake. Muridzi wemutambo anga aseta vanhu akavapa mapositions. The unfortunate part, Jesu anga asiri pahigher post, anga angokokwawo semumwe wevanhu vemunharaunda. Saka akauyawo akangogarawo muvanhu imomo, nokuti pane pataverenga patazonzwa kuti kwaiva nemukuru wemutambo. Jesu asiriye mukuru, kune aitonziwo mukuru aiva ipapo. Zvino mukuru uyu waini payakapera haana zvaakaita. Ndinofarira Jesu wandiri kushumira kuti anodarika vamwe vakuru vatingava navo mulife dzedu. Waini yakapera, pane mukuru anonzi mukuru wemuchato, mukuru wemutambo. Vanhu vakatoziva kuti izvi pazvapera izvi hatina mumwe wokutarisa kunze kwemurume watisina kupa chigaro anonzi Jesu. Uchazviona kuti murwendo rwokunamata tine vanhu vanoona sekunge kunamata kana kutaura nhau yako kuna Mwari inenge last option. Anombotanga amhanyisana nezvimwe kana zvaramba wozonamata. Let me give you this advice. Kunamata Mwari is the first option of human being for life. Haisi last resort yekuti kana zvaomesesa ndozonamata. No, ndochinhu chiitiko chekutanga muupenyu kuti kana pane zviri kuitika mulife mako, you need God to accompany you. Haisi last resort, haisi last option kuuya kuna Jehovha. Ndo zvekutotanga kuita. But normally sekusikwa nemakuriro atakaita marererwo edu, tine zvatinotenda, zvatinoona, nokuti why God is a spirit. Only by faith you believe his presence.
You cannot tell he is present until you have faith to believe that he is present. Nokuti uwepo wa Mwari haataure kuti ndauya ende kana auya zvioneke, but kune vanoziva kuti Mwari ari pano. So nekuda kwekurerwa kwatakaita nemakuriro edu, tine zvatinorely nazvo kuti ndo zvekutanga kuita kana ndawirwa nedambudziko, ndo zvekutanga kugadzirisa kana pane zviri kunetsa. But I've come to tell you this: the invisible partner who is called Jesus is so close to you than your doctor, your lawyer, whosoever you put your trust in is far away from you. For an example, kana una lawyer wako, you need to phone him, you need to tell him your story. But kana una Jesu wako, he knows what's happening. You don't need to call him, he knows. He's around. You just need to pray. Prayer. That's why Jesu baitichano pa prayer. Aiti baba venyu vanotoziva zvamunoda musati makumbira. But vanhu ava havana kuvarambidza kunamata. Akavati nyengeterai muchiti. But atombovaudza kuti mukuru wacho anenge achitoziva zvamuri kuda. But nyengeterai. Kureva kuti vanhu pavari kunyengetera havasi kumuzivisa, vakutozivikanwawo naiye. Now let me help you with that note. Baba venyu vanoziva zvamunotsvaya, zvamunokumbira, zvamunoshuwira. Vanhu ivavo ndo vakudzidziswa kunyengetera. Saka vanonyengetererei kana Mwari wacho achiziva zvavanoda? The secret is this: kunyengetera kare ndaifukidzira kuti kuzivisa Mwari. Gamba Mwari wacho anotoziva. Kunyengetera kuzivikanwa kwako iwewe kuti unotenda Mwari. Mwari ndi Mwari anoziva zvaunoda usati wataura. Mind yako isati yafunga, anoziva kuti apa pada kufungwa nyaya yakati. So munhu paanouya into prayer achiita sekunge ari kuzivisa Mwari matambudziko ake, natural common sense ndo zvainenge ichikuzivisa kuti kana wapinda muprayer unenge wakuzivisa Mwari mamiriro ezvinhu. But I'm not preaching from the common sense, I'm preaching the deeper revelation of prayer. You are not trying to tell God anything. He knows everything. What you are trying to do, urikuda kuzviisa mulevel yekuti Mwari, you are the only source. Ndimo wandinovimba naye. Mumwe but say dzimwe nguva mindiro ichiita sekunge inononoka. Let me help you on this note. There are times yekuti Jesu achiticha prayer anoti kwaiva neshirikadzi muguta. I don't know why ndaenda muprayer, but let me touch on that. Shirikadzi yakauya kuna mambo ikanoka ikati, mambo we, I need justice, pane zvakaitika kwandiri, ndoda kuti mugadzirise nyaya yangu. Akauya kwenguva yakati kusvika mambo akati nyangwe zvangu ndisingatye Mwari kana munhu. But nekuda kwekuti shirikadzi yandinetsa nguva refu, ndaakugadzirisa nyaya yake. Iyo iri parable yeteaching yeprayer. Pachitichwa nhau yemukadzi akatsungirira. But ndoda kuti kana nyaya yatsanangurwa uiongorore yese, kuti type yemukadzi wacho yataurwa futi, kuti shirikadzi yakaenda kuna mambo ichinoka. Shirikadzi kureva kuti asati anoka itype yemunhu yatinombofanirwa kushumirwa. Nokuti dambudziko redu tisati taunza zvichemo tiri wrong type. Yes. Ipapa katooma but ingokupanzwa. Zvanzi shirikadzi yaiya kuna mambo ichinoka. I need justice. Kusvika mambo akati nyangwe ndisingatye Mwari kana kutya munhu. But nekuda kwekuti mukadzi uya ndinetsa nguva refu, regai ndigadzirise nyaya yake. Ikava parable iri kutichwa naJesu about prayer. Zoburitsa pachena kuti pane nhau yekutsungirira yaungakasike kubata kuti airamba achiuya achinoka. But usati watombobata yekutsungirira, ndoda ngokubatira type yemunhu. Zvanzi ishirikadzi yaiuya kuna mambo. Right. And wozoona kuti mambo haasi kumuvwa nekuti ishirikadzi. But Jesu atsanangura kuti ishirikadzi. Mambo ati nokuti mukadzi uya ndinetsa, kwete kuti anonetseka. Yes.
She is bothering me every day, knocking on my door. Saka ndaakuita justice life yake. Kureva kuti mambo haasi kutarisa kuti anoka ndiani, but ari kudhila nemanoks kuti kunoka kwacho kwanyanya ndicharara ndaakusorovha naye uyu. But Jesu atsanangurirei kuti munhu uyu ainoka ishirikadzi. Kureva kuti usati wanoka waunza zvichemo kuna Mwari, unofanirwa kuva mhando yemunhu inogamuchirika. Let me help you on this one. Shirikadzi zita irori hariwanikwe nemukadzi wese wese. Rinowanikwa nemukadzi akambopinda murelationship wakufirwa nemurume. Saka zita rekuti shirikadzi hariwanikwe nemunhu asingafarire zvevarume kana asingazoda kugara nemurume. Hariwani. Kureva kuti already taane picture yemunhu akapinda murelationship. Izwi rekuti shirikadzi kana munhu akafunda zvakadii haagoni kuriwana, kana akava nemadhigiri, kana akanetseka zvakadii kusvika apinda murelationship. Izita rinowanikwa nekuda kwewirirano. Relationship, munhu akaroorwa murume ake akashayika, ndo paanopiwa zita iroro, paanoriwana rekunzi shirikadzi. Saka kana parable yeprayer ichinzi shirikadzi yauya ichinoka, kureva kuti hakungonoka chero munhu, kunonoka vanounderstanda relationship, and the relationship yavo ikavapa zita kunge rawakunzi mukristu. Zita rekunzi shirikadzi harisi remukadzi, nderemukadzi akafirwa nemurume. Kureva kuti izita rinounzwa nekuda kwemumwe munhu, kwete iye. Let me preach again. Izwi rekuti shirikadzi haringowanikwa nemukadzi chete, izita raanotowaniswa nemurume. Kureva kuti pachake mukadzi haagoni kuriwana kana akatorida. Zita iri rinouya nekuda kwemumwe murume aiva mulife yake. Zvino munhu anonzi mukristu ane mumwe murume ari mulife yake, ende kristu wacho manje kupruvha kuti ndiwe shirikadzi yacho, une kristu wacho ndokubva afa. So kureva kuti type yemunhu ndonhau yekutanga. Bhaibheri robva rati Elijah aiva munhu sesu. Panonakidza chaizvo ipapo kana wada kuita zveprayer kuna bhuku raJames. Elijah aiva munhu sesu, akanamata mvura ikanaya, akanamata mvura ikasanaya, and the like pachitaurwa nyaya yeprayer. Right. Iye kunzi aiva munhu sesu ipapa pari right. But chiona danger iripo. Aiva munhu sesu, but anga asingararame sesu. Murume anonzi Elijah, he was a prophet of God. So the part yekunzi aiva munhu sesu, ukafungidzirwa kuti iyoyo ingakuashe into prayer, unofanirwa kutarisa kuti nyangwe aiva munhu sesu, but aimborarama sei. He was a man anga asiri on both sides, munhu airamba akamira naMwari zvekuti kana pakaita 45 prophets of Baal, he will stand for Jehovah alone. Kana pakaita vanhu vamukira Mwari chaiye, he will remain faithful for his God. Saka yekunzi aiva munhu sesu ndapanzwa, but ndo zvatiri kuita here zvaaitawo kuti vamwe vachimukira Mwari tinoramba takamira muna Mwari. And I want to tell you this, Elijah asati apinda muprayer aiva palevel yekuti aigona kunzwa zvekuti anga asinganamate kuti zviitike, ainamata nokuti zviri kuitika. Anoparidza achiti 1 Kings chapter 17, I can hear abundance of rain. Iyo isati yanaya, tozonzwa kuti akabva apfugama kwakutanga kunamata, iye amboti ndainzwa. Saka haasi kunamata kuitsvaga, ari kunamatira zvaanonzwa. So there must come a level now by Christian life yekuti before you come into prayer
You must be in a relationship when you can hear things. Zvisinganzwiwe nenzeve dzevanhu zvekuti paunopinda muprayer uchiti I believe God for my car, for my house, zvinenge zvakatoonekwa nemeso ako munyika yemweya zvekuti hausi kutsvetera Mwari, uri kuwirirana naMwari wacho ari kukuunzira zvinhu izvi. So this man called Elijah, mulife yake, is so much into relationship zvekuti paari kupinda muprayer is the type of a widow ari kunoka, nokuti this widow paaive achinoka mambo akamboignore for a time, but akasvika pakuti nokuti anyanya kundinetsa regai ndisorovhe nhau dzake. Zvoita sekunge tiri kunzi ramba uchinamatira chinhu 1 every time. Let me help you on this note. There are certain issues you need to pray iri nyaya 1 many times. There are some issues you need to pray once. There are different cases. I will explain. Prayer. Let's say wauya kumskana. Ndikazvisa kuvasikana wakomana munozviti isi. Uri kupimba musikana uri kuti ndokuda. Iye nyangwa achikuda. But anodawo kuprove how serious you are. Ndopa anomboti that no, haisi no, but ino yekucheka how serious you are. Kuda kuti ukazodzoka futi ukati kwaiwa uri kuti kudii. Now she knows. The man is serious. Kureva kuti there are some prayers where God will prove are you serious. Kwete kuti he cannot do it. Apa unodzoka uchiti Mwari ndini wewe nyaya iyi hazvina kuti panguva iyi vanga vaitadza, but iwewe vachiri kukuprove. Let me show you this. There are times yekuti unoramba uchiuya kuna Mwari nenyaya 1 uchinamatira nyaya 1 sekunge Mwari havasi kuinzwa, havasi kuipindura, zvinozopedzera zvakunetsa kuti indava ndanamatira chinhu ichi nguva refu. This is the case. Let me explain. There are times pavanoprove how serious you are. The first dimension. Second dimension, he wants to prove kuti unovimba kuti Mwari ndiye achaita here kana kuti neimwe option. Ndokuti kune vanhu vekuti kunamata kwaari kuita atone plan B zvikaramba ndozodai, zvechechi zvikaramba ndozoita izvi. Anenge akatouya kwaMwari but ane plan B already. Saka nekuda kwekuti ndo zviri muvanhu, God has to prove you. Saka uchiona zvimwe zvinotanga zononoka, Mwari vachida kuona kuti hauna imwe plan B here, ndini ndega here Mwari kwauri kati une vamwe vaMwari. Let me go back to the text. So John chapter 2, vanhu ndokubva vakokawo Jesu pamuchato zvikanzi aishe uyai. But chavakangoita chete havana kumupawo chigaro chepamusoro, vakamupawo lower table. Ndokubva paita mumwe murume ainzi mukuru wemutambo, the governor kana kuti master of ceremony. It's unfortunate kuti ukangotadza kugadzirisa position yaMwari mulife mako, chinhu chinotanga kuratidzika mulife mako ishortage. Iye Mwari wacho aripo. Imagine kuti muchato una Jesu woita mbiri yekushota zvinhu. Uchaona kuti ndo life yevazhinji vana Jesu, kuti mavari mune kushota kwezvinhu zvavari kutsvaka, yet mindiro yacho vanayo. Shortage inowanikwa sei? Kana kuwepo hwaMwari, kana kuuya kwaJehovha mulife yemunhu kuri kuzadzikiswa kwezvinhu zvese. Uchaona kuti pana John chapter 2, Jesu nyangwa aivapo pamuchato, there was a shortage. Shortage yakonzerwa nei? Position yaakapiwa. Nokuti position yavamupa kana iri lower, zvinhu zvikaramba zviripo, there is no need to elevate him again. Saka pakava ne shortage, akaigadzirisa, you can change your strategy. Yes. God is so jealous. Hey, Mwari
ane jealous. Haadi kuti unamata umwe Mwari. Haadi kuti mumwe munhu atore better position than iye mulife yako. Saka vanhu vekukana nokuti havana kuziva kuti wavari kudhila naye ndiMwari, vaingotiwo ndiJesu wekugaririya, mukoke uyu wangovapo. Saka tine vanhu vekuti vakakoka Mwari mulife mavo, but havana deeper revelation kuti ndiye Mwari anotoita zvese. Vakangoti is one of the gods. Kati mumwewo vanhuwo vanongoremekedzwa muguta. But let me tell you, vanhu pavakakoka Jesu pamuchato wepakana, vanga vasina that, nokuti it was the first miracle, vanga vasina that much deeper revelation kuti wawashedza ndiani. That's why even pa position havana kumupa a better position pamuchato wavo. But iwe une rombo rakanaka, you know who Jesus is. He is the Son of God. You know who Jesus is. So whenever we talk of Jesus, you must lift his name high. Pese panotaurwa zvaJesu, you must honor him. Why? You know him better. Nokuti pese panoshedzwa ipapa paakakoko akasapiwa position yepamusoro, ndokubva vangoziva kuti there must be a shortage for them to know I'm better than the men and master of ceremony. So Jesu auya akokwa, waini ndokubva yashota. Mai vake ndokubva vaziva kuti vanhu vari pano vapotsa kuronga zvinhu zvavo, nokuti mwana wangu ndimai Maria, mwana wangu nyaya dzakadai dzaanogadzira handizoti vakazviona kupi, but I know kuti Mary ari kutora from birth kuti mwana uyu akamubereka sei. Jesu Mary anoenderei kuna Jesu kuti waini yapera, iko kusina kumwe kwaakamboita, kureva kuti Mary knowledge yaainayo ndeyekuberekwa kwaJesu wacho, kuti mwana uyu ndakamubereka sei. Saka kana ndakamubereka pasina murume, kureva kuti pese panenge pasina zvinhu ndiye murume wacho. That's why Mary ari akaenda kuna Jesu as if waini ya Mary yapera. But Mary akatoziva kuti vari pano vangaende kune munhu asiriye ndikavasiya. Why? Nokuti zvaiva muna Mary aiva neunderstanding kuti mukomana wandakabereka zvazvina murume mukati. Saka pese panonzi pakashota zvinhu, iyeyo anogadzirisa zvakashota. Nokuti ndakambotaura nengirozi Gabriel kuti ndinobereka sei ndisina kuziva murume, zvikanzi mweya mutsvene achauya pamusoro peupenyu hwako. Kureva kuti shortage muna Mary yakatombowanikwa ikagadziriswa. Saka pamuchato pakashota, Mary has got a better revelation. So a woman represents a church. Better to be in a church where people know a better revelation about God. Vanhu vane chizaruko chakati kurei pamusoro paMwari. Nokuti dambudziko rataita, tinogona kurerwa musystem isiri open minded pazvinhu zvaJehovha, but iri yekwaJehovha. Ndikupe muenzaniso. Unoziva here kuti maJudha Jesu achiuya panyika akavasvikira vachinamata, but manamatiro avo ndo akaronga kuuraya plani yaMwari, but vachinamata Mwari. Kuti chechi yavo yanga isiri open for what God is doing. Kunamata vaida ende vaitonamata, vaitobata sabata ravo zvakanaka, vaisangana kuchechi kusinagoge, voparidzirana, vovhura bhuku ravo raMozisi. Chavakangopotsa chete kuziva kuti munguva ino Mwari ari kuitei, ndokubva vamuurayira mwana wake. Ivavo vanhu vari kuuraya Jesu vari kutomuurayira kuda Mwari iye akamutuma. Kureva kuti kunamata usina chizaruko unogona kuponda pfungwa yaMwari. Ende iyo yakatoinga kubatsira iwewe, iwe wobva watoona sekunga hazvisi, wotoiponda. Uchaona kuti tikashaiwa meso emweya, we are going to fight our answers every day. Dai Mwari andirangarira, dai Mwari andipindura. Rega ndikudze dambudziko risati rauya uri munhu akarangarirwa. Nokuti kana Mwari vakambokupa Jesu iwe usati wapinda chechi, kureva zvingani zvawakapiwa usati wataura. All right.
Jesu ndo the best of the heavens. Kana Mwari akatipa zvaanodisa, watimo zvaunozodawo iwewe, nokuti zvaunoda iwewe hazvisi muklasi yezvaanodisa. Kuti already wakatotrustwa the best of the heavens. Kuti pese paunoda the best of the earth, une guarantee yekuti you can get. Nokuti already uri on earth, but ndokubva wapiwa the best of the heavens. Kuti paunofunga the best of the earth, you can get it. Faith yako ikangova muna Jesu, you know you are going to get it. Why? Nokuti Jesu Mwari vanoti, this is my beloved son, ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Iyeyo wacho ndokubva tampiwa kuti tiponeswe. Sa already tiri type yakadiwa ikaofwa solution before calamity. Sandichiti kuenda kugehena haisi nyaya yezvinhu, inyaya yekusaziva chokwadi. Nokuti nevari kutopinda denga haisi nyaya yekururama kwavo. Ndakati good example kudemonstrate kwakaitwa nhau iyi paCalvary. That demonstration is a gospel on its own. Jesu aifamba achiti mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro. Ndikati zvaanoreva ndeizvi, anga asikareva kuti handina kwekurara, no. Nokuti vadzidzi vaJoni vakambouya vakati, Ishe munogara kupi? Tiratidzei, akavaratidza. So pari kuti mwanakomana womunhu haana kwekuisa musoro, chinonzi musoro ndofunga unochiziva, nokuti kune vamwe vane musoro but vasati vane musoro. Kune munhu anenge achinzi haana musoro but akapfeka kepi. Handizvo zvinonzwisisa. Murume uyu haana musoro but anenge akatopfeka heti. Sa heti iri pai, kuda kuti musoro waakurehwa hausi unoenda heti. Saka Jesu ari kuti mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro. Musoro waari kureva hausi wokupfekedza heti ulani. Musoro waari kutaura is the gospel, the idea of Jehovah. Why? Nokuti even the forerunner anova John the Baptist abudawo pachena, zvanzi ari kuuya shure kwangu handigone kusunga tambo yeshangu dzake. Shangu ukavhura Ephesians 6 inoti shangu dzinorepresenta the gospel of the good news. Kuda kuti John ari kuti vhangeri rake neniwo handiri kwanisewo. Saka Jesu ari kuti even my forerunner cannot tell you. Saka handina pekuisa musoro, nekuti muprofita wokupedzisira haagoni kunyatsoisunga mushe nyaya yacho. But guess what? Ari pamuchinjikwa akawana pekuisa musoro, akawana pekuzendamisa idea yake. Nokuti Bible rinoti ari pacross akarereka musoro wake. He gave out the Holy Ghost. He gave out his spirit. Akati, Father, unto you I commit my spirit. Ndokubva arereka musoro. He put his head on the cross, akarereka musoro. Ndokubva afa. Kureva kuti kana akazowana pekuisa musoro, although it's the natural head, but let me bring the revelation on the natural head. Pacross ndopakademonstratwa nhau yekingdom in diagrams. Why? Nokuti pakauya two vatadzi paside paka, iye ari pakati. Kuda kuti Jesu haana side raakarerekera, uku muchiita zvamunoita, uku muchiita zvamunoita, iye ari pakati. Haana munhu waari kuda uku kana kuti waari kuda uku, but vanhu vari uku ndo vanofanirwa kuda iye ari pakati kuti vaendwe nawo. So on the cross akawana a right platform to demonstrate what he was preaching for 3 years. Kuti varume ndwa ivhangeri rakareruka haisi nyaya yekugona kwenyu. Ini ndakatoya kuzokufirai nokuti hamugoni, but chandaakuda kwamuri ndechekutenda murufu rwangu kuitira kuti ndikumutsei muponeswewo. Saka Jesu ari pakati pematsotsi mairi ndopaanoziva kuti apa vhangeri apa I can easily demonstrate kuti kupinda denga hakusi kunaka kwemunhu. Kupinda denga ndeyekuti Jesu wacho akanaka ndiye akatora kuipa kwemunhu. Yes. So mbavha dziri tu dzese imbavha dzaiba, hapana ari right, but unoziva kuti pana akanzi uri kuenda kudenga, ivo vasiri right. Osa zvinhu zvikanyanya unakisa unofunga zviri wrong.
zvinhu zvikaita easy nokuti kunoona noti vhangeri ramuri kuparidzai mukaparidza chairo munotemwa nematombo ana Pauro waitemwa nematombo mukuru wacho aindiudza izvozvo ndikati saka imi munoriparidzawo here rinotemesa because ndakamuona no kana bandage kana chivanga kana vakachiti vafana vemazuva ano muri kurerutsa vhangeri chairo unotovengwa kunotemwa nematombo vanhu vakufarire but iye mushumiri kana bandage kana plaster kuda kuti naiye ari kurovara tiri kurovara zvoda wakatemwa soti vhangeri wafana ukariparidza mushe munosvika level yedu munotemwa ndangoti nyaya yekuti munooma vanga acho saka ndonga tingorise mukuru. So Jesu anoti uyai kwandiri makaneta makaremero ndinokupai zororo. Takurai joki rangu nekuti rakareruka. Plani yaMwari yekuseva humankind haina kumbooma. Sometimes vanhu vari kuipresenta ndo vari kuomesa. Oh, let me help you. Ndinofara Mwari akandidana kubva kunyika. Handisi mwana womufundisa ndokurira muchechi. Kaito munhu ainwa dora yaenda kumahure. Saka ndinoriziva vhangeri kuti chinonzi nyasha chii ndokurarama kwandoita inini. Somebody akamboya kwandizva mai maparidzira munoita moita sekunge vanhu nokuti kuna vanhu vanofila kuti vangori right anobvira ambotadza. But let me prove it to you. Munhu haite mutadzi nokuti atadza. Munhu anoita mutadzi nekusagamuchira Jesu. Hauna undinzwe. Mira ndizokorore zvakapora mushonga. Munhu haanzi mutadzi nokuti ari kutadza. Munhu anonzi mutadzi akasagamuchira Jesu. Waiona kwairi manje. Havasi kuti waitei warambei. Nokuti chinoita kuti munhu anzi munhu aponeswa right pamberi paMwari inhawo yekugamuchira Jesu kwete yekuti pane kumiramira kwaita. I know we must do good acts, but the good acts they don't give us heaven. Let me help you. Nditeresese. Munoziva here kuti kuenda pachikoro wonyoreswa kunzi wakudzidza pano izvozvo hazvikuite kuti upase, but zvinoita kuti uve mudzidzi weipapo. Ende kufoira hakukuite kuti haudzidze ipapo, unotonzi uriwepo iwe wakafoira. Kuda kuti kupasa kunouya neshungu dzako dzekudzidza uri pachikoro. Kupasa hakuuye nekuti uri ipapo. Saka kune inonzi corona kogoita nhau ye-entrance into heaven. Entrance into heaven ndo yakaitwa netsotsiriya yekunzi zviro kwazvo ndinoti nhasi ndichange ndiinewe muparadiso. Iyoyo entrance inouya nekugamuchira Jesu, but my rewards now tsotsiri rinenge risina, but rine ririko. Nokuti nzwa bhaibheri Pauro anobudisa pachena kuti munhu akatogamuchira Jesu akatobuda mukutongwa nokuti akapinda muupenyu usingaperi. Oh yes. Zvonetsa kumedza rikanyatsodzika mushemushe. Nokuti chinhu chikava too good chinoita sekunge chiri wrong. Nokuti vanhu vanofunga kuti zvaMwari zvakaoma, that's why ukaudza vanhu nhasi Mwari vataura neni. Unonzwa vanhu vanotanga kutya. Ndofunga pamumba make maita light risingaiti. Ndofunga mauya vatumwa vakawanda. Mwari chaiye. Ndakamboudza vanhu parengi mazuva ndakatanga kuparidza kuwadzana 2008. Ndikati Mwari vandituma vanhu vakafanira kuseka. Nokuti vanenge vane picture yaMwari wavo anotyisa asingaite zvokuti kuti azotuma inini vakaona asingaite. Why? Nokuti vanhu vanenge vagara vanoshanda neimagination more than revelation. Even so une picture yengirozi dzako wega. Although usati wadziona but utone mapicture utona dzichibhururuka. Why? Nokuti gift ye-imagination iri mumunhu. But guess what? You need the revelation more than imagination. Yes. Let me go back to the story.
waini ndokubva yapera pamuchato wevaridzi. Kurati vanhu ava vanga vasina kuronga musha. Zvinhu zvinopera sei muchato uri pakati, nokuti ipapa hapana kuita mbiri yevanhu vakanwa, kwangoita mbiri yekukasika kupera. Hapana kunzi vanhu vakanwa chaizvo waini ndokubva yapera. Zvinongonzi pamuchato paiva naJesu namai vake waini ndokubva yapera. Kurati nekunwiwa handifunga kuti yanga yanwiwa, inotanga nekupera. Pasina mbiri yekunzi ninga anga atora madhiramu 3, ninga anganwa zvakati. Kungonzi aJesu aivapo namai vake nevadzidzi vake waini ndokubva yapera. Shortage iri kuwanikwa pana John chapter 2. And sei pachinzi ndo pane first miracle yaJesu, kureva kuti ndo pakademonstrate kwa chinangwa chaakainga. Why? Chinangwa chake ndeche relationship. That's why the first miracle happened at a wedding. A wedding is a matter of relationship. Two people joining together, two families coming together. So the people now are coming together with God. And Christ is the one who is ushering people into a ceremony called wedding. So the first wedding in John chapter 2, the wedding at Cana, it's a revelation why Christ came. There was a shortage. Pakati pevari kuchata, the joy was not there. There was so much pain. Unazoona kuti kunamata kwaitwa nevanhu vekwaIsraeri kwaita kuti vararame mushortage. Why? Wese aita akatadza aiuraya mbudzi kana wai kana mombe, kureva kuti religion yakavapusha down into poverty. Kunamata kwaitadza kutovapfumisa kwaivaita rombo. Imagine dai yanga ichiriko iyoyo yekuti ukangotadza wouraya wai, dai unengani kana kuti dai une balance yewai ngani. Kureva kuti kunamata kwaivapo, but there was a shortage. That's why Jesu wacho achiuya akauberekerwawo kudanga, nokuti ndo kwanga kwakashota. Vanhu vanga vapera kudanga. Jesus is the Lamb of God. Ndakati ndo panonetsa kuti Mary wacho akatakura nhumbu anotomutsvagira a room. Yeti achiziva kuti wandiri kubereka replacement yechinamato chaivako kare. Chinamato chekare wanga usingaende kuchurch direct, waitanga waenda mudanga unotora hwai kuti ugone kuacceptwa kuchurch. Saka kana Jesu ariye kunamata kwanhasi, tinofanirwa kuendawo futi kudanga tonotorera Jesu wacho ikoko. That's why only the wise men vakalocate Christ kudanga. Hakuna imwe sacrifice inodarika Jesu. Saka Jesu anofanirwa kubva nekudanga, ndokuti ndokwaibva nezvipfuyo zvaita kuti vanhu vaponeswe. Saka Mary ukamona achitsvaka room, inyaya yekuti pane chizaruko chaapotsa, but aina Jesu wacho. You can be with Jesus and yet you still lack revelation. Unenge wakamugamuchira, Mary anga akatomutakura, but asingazive kuti anoberekerwa kupi, zvekuti aimutsvagira kusiriku. I thank God kuti pakava neproblem yekuti akashaya kwekumuberekera. So kuenda kudanga kwa Mary haisi choice, I problem, but kuna Mwari, that's the right place. Mary akanzi ashaya room, denga harinyore kuti ashaya room. Why? Nokuti haana room yaaideserve. Bozvaakatakura replacement yezvinhu zvaiitwa kudanga. Kana vanhu vainotora makwai nemombe kuti varegererwe, kwazouya Jesu achadeura ropa. Saka ndiyo replacement inofanirwa kuwanikwa mudanga nevanhu vari wise pakunamata. Let me skip on that note. So pakana muchato uri pakati, waini hapasina. Master of ceremony, mkuru wa mtambo, anga azikanwa kunzi anoronga zviripo haaronge zvisipo.
ndofunga ndo masters of life kana kuti ndo zvazviri kana wakadzidza about agriculture degree rako rinoshanda kana kune zhizha kana kune famine harishande izvi ndokunonozvinzwisisa kana uri doctor kuva chiremba kwako kunonyatsoshanda kana mishonga iriko. You can be a qualified doctor when you run out of drugs. People will die in your hands. Why? You are qualified, but there are no drugs. But a doctor anotobatsirwa nekune availability yemishonga. So whatever you acquire in life is a master. And you are not masters in life. Dine masters. Those masters are not real masters. Why? They only work when there is something. But Jesus, boy, I love Jesus. Why in the the master now steps in, the real master. Oh, yes. I don't know short-term life, Marco, but because of the name of Jesus, who is the real master, I prophesy things will turn around. Yes. Ini ndada kuti Bible rinyorwe but tangira pana Genesis 1 pane dambudziko rekuti kwakuine rima kusina chinhu. Tangira ipapa kudangoratidzawo kuti ndimwari kwakudza munyori kuti Bible rako rikatanga zvinhu zviri right vanhu vanofunga ndakajuma. Tanga na Genesis 1 ende nyatsobuditsa pachena kuti kwakusina iriko ndobva ndatanga. Kesi yako haisi wambe. You need faith. Nyaya yako haisi wambe kana. Mwari akakupa bhuku rinonzi Bible. Zvekuti kana uchiritenda kuti Genesis 1 kusina chinhu Mwari ndokubva vatanga. Saka Mwari havanzofarira kutanga pane zvinhu. Mwari chaiyo vemuBhaibheri pavakatanga Genesis 1 the earth was empty, void, shapeless. Ndobva vati ndopekutangira. Sa situation yako panotangirika. Namira akaita zvapa pamwara mutanga. Genesis 1 kusina chinhu. Mwari ndobva vati arega tichitanga zvinhu. Ndobva vasika denga nenyika. Ngati papa pane nyaya manje. Ukunzwa kuti yacho. In the beginning God created the heavens and the earth. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Handifungidzira kuti pakavana bhirita hauda kuvaka dzimba. Pana angatanga nerufu. Mopa bhirita contract yekuvaka chikoro. Momunzwa kuti toda nemasbesters chekutanga. Panogara taturika. Munomutorera tenda. Ndonofuka tiri kudhila nemunhu asina kukwana. Bati kungokuratidza kuti Mwari haasi munhu. Pakutanga Mwari vakasika denga. Kuda kuti vakada kudhila nelife yako vanogona ngokusumudza zvisina foundation pasi. Vasina kuzokusukurura nhingi anowirana nanhingi. Mwari kungoti wetisumukiro. Zvisina madziro anojega anateta anasekuru. Mwari kungotaura shoko rake chete kuti ndada kumbokusumudza wosumuka. Only believe you can do it. Only believe he can do it. There is nothing too difficult for the Lord. He can do it. Nokuti out of nothing he created the world. Kunoti nyaya yako already pane tuma something. Ndoba yenyanyopfavira manje. Nokuti iwewe ndiwe uri kutorwara. Utoripo iwewe wacho. Ndiwe uri kurwara. Out of nothing. Mwari ndobva vasika nyika. Pasina chinhu ndobva vagadzira zvinhu. Situation yako yanakira kuti zvinhu zvacho zviripo. Iwewe uripo. Kwauri kuda kuenda kuriko. Mari uri kuda yakatopurindwa iri kutosepuleta izvezvi.
mugwenga Mwari akavafidha nenyama. Imagine iwe unogara padhuze nebhucha. Yes sir. Kuti paunogara iwewe itsinenge 500 meters kuenda pabhucha. But wodhauta kuti nhasi unoona manyanga. Ndofunga ndiwori kudhauta chete asi mwana. Kune vai vakuru vari mugwenga. Mwari akati totoita zvenyama. Ndokungopuruva kuti ndimwari. Dai akaita zveiswa maita aitaimira churumamu nechurugwenga. Akati totoita iri beef isingawanikwe muno. Believe and God will prove himself mightily in your life. Oh yes. So pamuchato wepakana ari kunzi master of ceremony. Wine yakapera aripo. Havana kuma-approacha. They knew kuti this type of a master, he works nezvinhu zviripo. I want to tell you, kune zvimwe zvinhu zvawakakwaya mulife zvinongoshanda kana zvimwe zvacho zviripo. But kana ari Mwari nezvisipo anoita kuti zviwanikwe zvishande. Sa master of ceremony ndokubva angozonzi ndonga akainzwa aita ronzi waini yapera. Ndo vakuru velogistics waiva master of ceremony akainzwa kuti waini yapera. Ayanga isiri secret. Ukaona yakutozoudzwa Jesu ashanya kuti varidzi vanga vakuiziva mukati umu kuti tine shortage pano. But haana action yaakatora. Why? Process yacho vainzwisisa kuti ukaona taane wine inonaka inotora nguva refu kuti igadzirwe. Kunototanga tanokohwa mizambiringa, mavines, magrapes, toashina oenda muprocess tozova newine. Zvino muchato iyi 24 hours. Saka master of ceremony mukamupawo 24 years you can do it. But chanetsera nyaya iyi haisi kuda years, iri kuda hours. And guess what? God is good all the time. All the time God is good. Kune vanhu vari right kana zvinhu zviri right. But kana ari Mwari, even zvisiri right, iye anongoramba ari right. And ane nzira dzekuita kuti zviite right. Why? He is good all the time. So master of ceremony, ipapa hapana chaakaperforma. There will come a time, ndokuwana neno zvipatara mozvinzwisisa, kuti even doctor will tell you kuti zvimanje hazvichaita izvi. Inofara Mwari vakazvinzwisisa kuti panogumira njere dzemunhu ivo ndopa vakafarira kutangira zvavo. Kuda kuti njere dzedu akadzisika wacho anoziva kuti pane padzinogumira. Ende dzichiguma zvinhu zvisati zvanaka. Saka chiremba anosvika pakuudza kuti tatraya but takumirira nguva. Ukaona ari qualified haakuti hapana zvekuita. Pakutodiwa the new master. Ndomuka uchitarisa life yako kana vanhu vanofungidzira kuti vangakubatsire naiwo havana. Wawaifungidzira kuti angakujeke naiye ari kutochema ari kuti zvakapresa. But wandiri kushumira uyu manje anonzi Jehovha. Asine ine season nemwaka. But anongotarisa every season kuti mune anotendero. Only by faith you can activate the things of God. Time, let me preach this way. Munoziva murume anonzi Jacob akaenda kumba kwaLabhani. Ndobva ada kuroora mumwe mukadzi waaida chaizvo ainzi Rachel. But pane waanga asingadi ainzi Leah. Ndiye waakatanga naye kuroora. Leah anondityisa pakuti iye haasiri ari kudiwa, but ndiye anotanga kuroorwa. Unoziva here kuti kana nyasha dzaMwari dziri mulife mako ungangotadza kuva choice iri kudiwa panguva iyoyo, but hautadze kudiwa panguva iyoyo. Rachel Bible rinoti anga akanaka. Leah meso ake anga akapesana. She had hazel eyes, meso aitanga akatarisana.
munin'ina wake ndianga akanaka. Saka Jacob ndokubva atarisa vari 2 ndokuona kuti uyu mudiki ndosimbi uyu hapana zviripo. But Mwari manje zvinhu zvako zvikangoita Mwari otoziva kuti wapinda. Nokuti munaliya ndo munoberekwa mwana anonzi Judha. Jesu ari kunzi naMwari ari kuuya ari kufanirwa kuva rudzi rwaJudha. Saka Mwari vakatarisa Liya vakaona asiri kudiwa, but Ariya akatakura zvavari kuda. Mwari vanoshereketa. Mwari vanoshereketa. Jacob kune waari kuda akamunakira, asi wakatanga kuroda. Zvikaita sekunge Labhani ane chitsotsi chaaita. But let me show you something. Jacob had a dream on his way kumba kwa Labhani ari panzvimbo inonzi Bethel. Mwari ndokubva vamuzivisa akarota eladha manera, ngirozi dzimwe dzaikwira dzimwe dzichidzika. Iwe unoziziva kuti ngirozi ma-spirit beings haana need yeladha, they can even fly. But on this dream now, these angels dzaibhehevha sevanhu, dzaitodawo maladha. Kuda kuti Mwari aitomuudza kuti kune vanhu kwauri kuenda, mukoma nemunin'ina, ngirozi dzaikwira nekudzika dziri pasi muladha, kuti kune imba 1 yauri chasvikawo ine mukuru nemudiki. Iwe ndagara ndokuziva unoda mudiki wacho. But tarisa kuti vanhu ava vane plani imwe chete pamusoro penhau yedenga. Nokuti kune mumwe ndokuna Joseph, kune mumwe ndokune vamwe vakomana. Kureva kuti Joseph ndiye anofanirwa kusustena ana Judha kuti Jesu auye. But haasi Joseph anoburitsa ana Judha kuti Jesu auye. Kuna Rachel hakusiriko kuna Judha, but ndokune mwana ane vision yekuprovide chikafu kuti Judha aregere kufa. So Jacob on this dream ndokungana kuunderstand. That's why pakasvika kwaLabhani akati ndoda 1 mukadzi. Yet on the dream aona ngirozi dzaikwira nekudzika. There was no need yekuti dzimwe dzikwire nekudzika. Dzadziri 1 dzaingotambidzana dziri pa. Ngirozi dzaikwira dzimwe dzichidzika. Kuti dzaitora zvinhu pasi dzichiendesa kumusoro, idzi dzaibvisa kumusoro dzichiunza pasi. To cut it short, paingobviswa idzi dziri kukwira idzi dzoramba dzakamira, dzokwidza zvinoda kukwira, dzodzikisa zvinoda kudzika, dzichingotambidzana. There was no need of 2 angels. But Mwari vari kupa vision kumurume uyu kuti kumba kwauchaenda choice yako ngairege kuva on 1. Vese variko mumwe wacho haana kukunakira, but isame type ingirozi. Vane vision yandiri kuda kuti isustain. Why? Nokuti Mwari vachitarisa life yaJacob ahead. Why? Nokuti Mwari havaite chinhu vachiona nyaya nhasi, vanoita chinhu vachiona mugumo wacho. Mwari anoziva next year, Mwari anoziva 10 years to come. Saka kana achiita chinhu haaite maringe next week, anoita maringe mugumo wacho. Nokuti maari ndo mune kutanga nekuguma ndi Alpha and Omega. So Mwari vachitarisa life yaJacob, there was need yekuti arore to why. Nokuti Jacob ndiye anonzi Israel. Mwari obva ati ndiri Mwari waIsrael. Nanhasi we are Israelites by faith. Zvichibva pana Jacob. Kureva kuti pana Jacob ndo pachademonstratwa plani yese yaMwari yekudi yeOld Testament neNew. Nokuti Jacob anova Israel, isu tiri ana Israel nekutenda. Bhuku ratakapiwa harisi 1, nyangwe riri 1, i2. Yes sir. Hallelujah. Bible riri divided into 2, Old Testament and New. Although it is the Bible, but mabhuku 2, Old Testament and New. And say while ndedu zvoita sekunge hombe racho rekutanga harina basa, but rine special plan yekuti uzive zvine basa. So Jacob haasi kuzviziva kuti pano apa rorwe 1
panororwa tu nokuti plani yaMwari achaunza mabhuku tu, and mabhuku tu one rina Joseph, one rina Judah. I will explain this list. So papa ne waasiri kuda nekuda kwamaonero ake bandinofara kana bhaibheri abuditsa pacharo kuti meso ake aita sekunge akatarisana. That was a revelation enough for him to know why maziso emunhu yakadai kana ari muplani yaMwari. Kuda kuti zvezvo kumeso aliye hakusi kushata, but it's a deeper revelation yekuti vision yaMwari, nekuti meso anongomirira kuona. Saka Jacob ari kuziviswa kunzi vision kuona kwaMwari kwemuchinjikwa, nekuti meso ake aitanga akaita sei. Saka Leah ari kuti vision yecross inototangira pandiri. I'm the one who give birth to the line that will go to the cross. Jesu rudzi rwaJudha. Judha anoberekwa naLeah wemaziso akabhenda. Kubhenda kwemaziso zviri kunzi vision yemuchinjikwa yematanda akakrosana ndindakaitakura kwete uyu. Saka inini uchandidira nhau yevision kwete yesite. Saka shasha yaida kuroora nekuda kwesite. Sandobva agarawo 7 years newo ari kuti haasi kuda. Chinongonetsa chete wanga asingadai bereka chaizvo. Iye kana kumbonyuma unzi ita zvandisingade zvichibereka chaizvo. Waida zvikatonetsa pakatobatwa minamato yekuti rache wabereka wasingade havasi vana iva. Iye kana hapana chaimuudza kuti iwe zvinenge zvina Mwari mukati sei zvaunode wewe zviri kurapa, nokuti ipapa ndo panonetsera kana uchiri mudiki muna Mwari. Mwari hawanzoita Mwari havakuitire zvaunoda, nokuti zvaunoda iwewe zvinokukuvadza. Vanokuitira zvavanoda nokuti ndo zvakakunakira. Unoziva here kuti zvandaida inini zvakandikuwadza, zvaidiwa nevabereki vangu dai ndakazviita dai ndigere. Vabereki vangu vaindudza kuti misikanze vasikana siyana nayo, fodya siyana nadzo, zvekuswera muchidai so, verenga, ita zvakati. Zvavaida zvazvakandinakira ndobva ndazviti che ndakaita zvandaida apa ndaakurarama wandisingade. Iyo itori testimony yemumwe wauri kurarama hausiro upenyu hwaunoda, chikonzero hwaunoda wakahurambira mukutsurwa. Kudai ndarakashingirira kundirambidza Mwari. Akatozama iwe ndowakanyanyoshinga kusarambidza. So when the father is so caring, havakuitira zvaunoda, vanokuitira zvavanoda, zvavanoziva kuti ndo zvakakunakira for your future. So pamuchato ipakana waini yapera, master of ceremony haasi kuperforma anything. Uchaona kuti mulife yevanhu vane mamasters but they are not performing anything. Vanhu vane zvavakakwaya for life. It's good to have those things, but I've come to tell you the reason why I'm preaching, those things can fail you. Yes, sir. Zvinhu zvaunovimba nazvo nokutinzwa kukava nechinhu chinosatisfya munhu, there is no need for a man to seek God. Chikawanikwa chinhu chekunzi ukawana chinhu ichi wanaka, there is no need to preach. Kungoudzana kuti ngatitsvake zvinhu izvozvo. Ndakati kuno mumwe akaiverenga zikanzi money answereth all things. Saka ari busy kuitsvaga nokuti akazviverenga kuti mari imhinduro yezvese. Ndikati ipapo wakapotsa kuti verengei. Indakapaverenga 1 but ndine manzwiro andakaita. Bhaibheri rakati money answereth all things. Saka unofanirwa kuzeya manje kuti chinonzi answer chii. Answer zvinongoreva kuti mhinduro.
Saka vimba msikana akati hongu imhinduro, akati kwete imhinduro, akati ndichafunga zvese zviri muklasi ndotinonzi mhinduro. Sarikati money answers all things. Hazvina kunzi inopedza matambudziko ezvese, ine mapinduriro. Pamwe pacho inokudzatapadza nokufa, iripo zvayo pati chirwere chikufa inenge yatopindurawo ipapo kuti haunongofanirwa mapiritsi awo uchitenga zvako kati hapana kwaunoti kufa chete, inenge yapindura. Nokuti hakuna chinhu chinogona kusatisfya munhu kunze kwekuti munhu ari murelationship naMwari. That vacuum iyoyo hakuna chinhu, hakuna object, hakuna chinhu chaungafungidzira ndikawana ichi life yaita. Funga vanazvo, are they satisfied? Takati life ukaramba neimagination usiri mazviri unonyanyaita nharo. Munin'ina wangu ndaimuudza kuti munin'ina akana ukasika kuroora ndosipagwa mega enda udoti because kwaari iye asati aroora haana reality, ane imagination. Ari kungofungidzira kuti ukangoroora chete spada gamba anofanirwa kukwenya vakaroora kuti how far spark natotiza imagination nereality zvinhu two zviri different. Pamuchato wine yashota, instead yekutsvaga wine inofara kwakatsvagwa munhu. Chechi ikakura kusvika palevel iyoyo yekuti tinoudzana pamusoro pemurume anonzi Jesu, ove iye anozotiunzira zvakashota kanaka. But tikava type yechechi inogadzirisa zviri kushota ichinyima vanhu Jesu wacho, ndakati handitsika yekushandirana iriko, haisi pfungwa yeMwari. And ndakadinzwa 2 Samuel chapter 15, komananzi Absalom afunga apandukira baba wake, akanogara pagedhi rekuenda kumba kwababa wake. Saka vanhu vaiti vakauya vachida kuona mambo David vaisvikowa naAbsalom, ende vanhu vagara vanoda zvakareruka, vari kuuya kuzoona mambo, but kune mumwe akuzviita mambo kugedhi akutosorovha nyaya. Saka vanhu pane kuti vasvike kuna mambo chaiwo vaingoti at least tiri murodhi chaiwo hatinonyanyorasika. Uchaona kuti kune mweya ichataura Mwari, ichataura mweya mutsvene, ichataura Jesu, hatiisiviri. Ipapa toda meso emweya kunyatsokura, nokuti the devil is a deceiver. He pretends to be like an angel of light. Reva kuti kalaiti kacho anako, haapretende kuva angel of light yai darkness chete, ane to light mbichana toanomboofa vasingazive light chairo. Zvinotora munhu akuziva original kuti ifake, nokuti kana usati waona original, kana ari mapounds, ndikakuunzira fake pounds haumbofa wakati fake, unoita makore uchiti ndakapiwa mapounds. Zvinotoda kuziva knowledge the real truth, kuziva kuti ichi hachisi chokwadi. So pamuchato waini yapera, Mary ane vhangeri rekutsvaka munhu kwete waini. Lati ndo first miracle, kureva kuti ndo foundation yechiKristu, kureva kuti tiri vanhu vane zvinhu zvakashota mulife, but isusu tiri busy kuzvitsvaka. Gamba zvakashota ichokwadi zvinofanirwa kuuya muupenyu, but kuna anofanirwa kuzviunza, nokuti akazviunza ari iye hazvitikuwadzi. Pane mumwe akabvunzira ndikawana mari upenyu hwangu hwanaka, mhuri yangu inoita musha, ndobva awana yakawandisa, ndobva asiya mhuri yacho. Izvo zvari kusimura uzizo. But chishuwo chake ndikangoita mari yangu, mhuri yangu inenge yabho, ndobva yaitwa yakawanda manje. Mhuri iye ndobva yatsvagwa nyowani.
Mwari ikauya isina mweya waMwari, pasina mweya wokudzikama, haikubatsire. Munhu ngaazive zvinizvi kuti nyangwe pakaitika shortage yewaini yezvokumwa, havana kutanga vatsvaga zvekucheresa kana waini yacho, vakatsvaka munhu, ende munhu akatsvakwa anonzi Jesu. Awanikwa Jesu ndokubva avapa instruction kwete waini. Waini yakava kudiscoverwa, yakadiscoverwa namaster of ceremony aakutonwawo kuti aizve ingai waini. Kureva kuti Jesu wacho vanhu vashoterwa newaini, haana kuita zvewaini. Akaita zvaakaita pakazowanikwa waini. I will explain again. Waini yapera, Jesu haana kuti tutai mvura inoita waini, tutai mvura inoita waini. Never. Ukaverenga nhau yekushota kwewaini, Jesu akati tutai mvura, full stop. Mumuromo maJesu hamuna kubuda wedhi rekuti waini. Wedhi rekuti waini rakanobudira kune mukuru wemutambo aakutonwawo kuti inga ndo waini. Kuti dzimwe nguva Jesu paari kuita zvemvura ari kuita waini yako. But iwo manje haudi kututa nokuti hauna kunzwa kawedhi kekuti waini. Vhangeri raJehovha, Mwari vanoparidza zvavanoda kuti uwirirane nazvo. Havaparidze zvaunoda, vanoparidza zvavanoda. Ukawirirana nazvo ndomunoberekwa zvauri kutsvaka. Ikoko ndo foundation yekunamata iri simba, isina kuti unozoshandirwa naningi. Izvi ndo zvinotoshanda usina kushandirwa. Jesu ari kuti kuvanhu vapererwa newaini, titutirei mvura. Kana wedhi rekuti waini harabvira rabuda mumuromo make, chichemo achinzwa, but iye ane maparidziro aanoita kugadzirisa chichemo ichocho. Titutirei mvura. Ndovuka kututa kwaiva nyore, chakaoma kunopa mukuru wemutambo, wapedza kututa kuti anwe. Wopaidiwa vane zvivindi vanonwisa munhu mvura. Kungotuta chete muchiisa mukati zvazviri nyore, but yekuzonzi chiendai munomupa anwe. Ndongo akatombopushana kuti enda iwewe, enda iwewe. Uyu paari kunwa, kureva kuti waini haioneke kana yagadzirwa, inonzwika kana yakunwiwa. Kureva kuti upenyu hwako hunotogadzirwa so nevhangeri, but hazvioneke. Uchazongoona mangwana kuti asi ndiMwari shuwa. Waini yaJesu kana ichigadzirwa, hapana zvokuti fermentation, hapana zvokuti madhigirizi akazodai, mukazodai, kungotuta mwaisa. Achanwa ndiye achakudza. Vakuru vewazi. Vakagara nguvai vananga muchituta. Pese pauri kuteera Mwari, uri kututa waini yako. Mwari vachitaura iwe uchiita sekutaura kwavo, uchituta good marriage, uchituta good business. Ndodonzvo rekuti munhu apota achiteerera Mwari, nokuti ukateerera Jehovha zvaanenge areva kuti, nokuti inzwa chinhu ichi. Ukarwara kuendeswa kuchipatara, unoziva kuti you don't care much how the doctor looks like. Kana chiremba wacho akanzi akashata, iwewe you are not worried. You still attend that hospital because haurapwi nefesi yake. Chauri kuda kurapwa nekupora nekudzoka. Kana izvozvo munatural uchizvigona kuti chiremba ari kukurapa akashata zvokuti haumufarire, but ukatorwara ndokwaunomhanya. Sei uchizoda kuti uongorore zvaMwari zvinobatsira, wotadza kubatsirika nekuda kwemudziyo? Ndo problem yatinayo pazvinhu zvaMwari, pazvinhu zvomweya. Nokuti paanotuma Moses,
ichokwadi kuti Mozisi akatopawo chichemo kuti spika yakatsemuka muromo wacho waunokaka. Mwari ndokubva vatenda ndo maspokesman angu iwa haagona kutaura nokuti Mwari havakutume zvaunogona, vanokutuma zvavanoda kukugonesa. Wazi kana uri type inogona waidi kuita. Shuwa ini ningaparidze vanhu vakateerera mushuwa Mwari angandishandise winning. Chese chaunofila kuti ichi handikwanise ukanzwa Mwari vachitiita ndovada kuita newe. Spokesman waJehovha, he was not good pakutaura. Ndiye akanzi wewe ndinotaura nawo. Akataura nomungamatuma munhu asiriye handigoni kunyatsotaura musha kanzi aizvo. Ndo maspokesman angu. Wese anotumwa naMwari ane chichemo chaanononga aqualify. Why? Nokuti Mwari havatsvage munhu anoqualifya, vanotsvaga wokuqualifyisa. Waini yapera, heri novhangeri kune vaperendwa newaini rekututa mvura. Ipapa achiziva Jesu kuti vaperendwa newaini, tsitsi dzake dzinoparidza kututwa kwemvura. Uchaona kuti kune zvimwe zvinhu zvinoparidzwa zvinoita sekutendai nekuteerera vhangeri. Mazviita ini Mwari vakukomborerei, vakuitirei nyasha. Mazviita